nechikonzero chokudanana nemudzimai wangu kusvika vaita mwana. Tenda vaisi vanhu vesas. Vesas Tatenda Musa. Tatenda Musa. Mapata ili manitani. Ukiji. Ntukeji. Utukeji. Okay. Tenda vaisi vanda. Ndiri kumhangarira Tatenda Musa. Nechikonzero chokudanana nemudzimai wangu kusvika vaita mwana. Apa chapa di phone jamani. Mama karibu hapo Tatenda phone. Mudzimai wacho Messi Dembedza ati hongu ndakadanana naye uye mwana wandinaye uyu ndewake. Utatenda Musa utekona andirambi. Iye akanditi akasiyiwa nemurume akaenda Joni. Ini ndakaziva kuti ane murume tave ne4 months tichidanana ndaudzwa neshamwari yake. Sumuka chibira. Tudze chibira, mirese. Right, I'm sorry. Right, damuzikira ndinaro. Sama kumashure. Okay. Inini zvakaitika ndezvekuti ndinopota chinda South Africa. Ndakasvika musi 31 July. August nemuchato munin'a wangu. Saka kubva musi 31 kusvika musi 15 December ndanga ndiripo. 15 December ndipo ndakakwira bhazi kudzokera South Africa. Saka ndichisvika South Africa mudzimai akataura tani pamberi panda ndiripo. Ndikasvika ndichise munhanga aripo. Ndobva ndaenda kuSouth Africa. December, January, February. Musi 12 March ndikafonerwa zvanzi mudzimai ari kurwara. Okay, ndokumbira mutsvage motikari muendese kuchipatara. Ndobva aenda kuchipatara. Vasati vaenda kuchipatara ndikabva ndaudza mudzimai asununguka ngekuti vachiri kutsvaka transport. Okay, it's fine. Makuseni ndichamukira kuya ikoko. Because inini ndanga ndiri munzira kuti ndichazouya. Pandakabva ndatokata matezi angu ndabva ndatouya kubva South Africa ndikabva ndatomanya ndimaira chitipo changa chaitika kuti mudzimai sezvo achinzi abatsirwa. Saka ndichisvika ndaitarisa kuti mwana achanga ari premature. Saka ndichisvika ndakasvika kumba ndikasiya zvinhu zvandari nazvo. Wanga ari musi Friday. Saturday makuseni ndakamuka ndikatorana namai vangu vakati handei kuchipatara kwanzi kwakuda kuti mukadzi anodischargiwa auye kumba. Ndasvika kuchipatara ndakakumbira kuda kuziva kuti zvinombofamba sei. Mwana uyu chimiro chake ari right here. Zvikanzi mwana ari right 100%. Ngati mwedzi yake yanga yatova right, zvikanzi mwedzi iri right. Tikati zvakanaka. Tikabhadhara mari dzaidiwa kuchipatara kuti munhu abude tikabhadhara tikaenda kumba. Tasvika kumba nemudzimai wangu tinogara ndine vana vangu vaviri vakomana. Takabva tatanga kutaura manheru tichibvunza kuti ko izvi zvii zviri kuitika shamwari yangu nditaurire panapa. Because ini ndandisipo. And then ndakasvikira chitiko chekuti mwana atobatsirwa, mwana ndiri kumuona. Ndibatsirewo kundiudza akati aiwa mwana ndewani ndewako. Ndikati it's fine. Sara inini ndinodza kuti mwana anozvarwa ne38 weeks kusvika ku42. Saka inini sezvo passport yangu iyi ngatimbokalkulata madays. Because ini passport ndinotaura kuti ndofamba sei. Because inenge inotaura kuti apa ndiri kuZimbabwe ndiri kuSouth Africa. Ngatikalkulate. Ini ndakasvika pano ndakapota ndakatindisa kuti ndabuda kuSouth Africa musi 30. Ndikasvika ndikambomira kwekwe ndikasvika kumba manheru musi 31. Ndobva takaverenga. For sure zvinhu zvakaramba kusvika. Chero ndasvike 38 acho ndakatadza kusvika. Ndikati aiwazve ndokumbirawo unditaurire chokwadi. Because dambudziko ratovepo iri ndokumuona mwana anzi ari right kuchipatara. So akatanga kutaura nyaya dzake. Iwe wakambosiya mukadzi here? Iwe wakambosiya mukadzi here zeti kusiya kuramba
Hai, handina kuramba mukadzi. Ndinoshama kana yachitaura kuti ndakaramba mukadzi. But ukatukeji ari kuti akaona mukadzi akanhangira akanhangira akamuudza iye. Haya, ipapo ina ndikwanisa kupindura. Achataura. Inini hangu kusiya mukadzi handina. Bozi. Saka wako mukadzi ndiye akakutsotsa kapa. Ya, ndo zvakaita. Gara pasi. Sumuka tukeji. Tudzi. Pamusoro chief. Pamusoro yodai. Nyaya iri panapa mudzimai uyu takadana zvechokwadi. Patakatanga kudanana it was January last year. Ndichimupfimba ndofunga ndakamuonera kushopu kwangu. Ndopatakatanga kupfimbana. Akanditsanangurira iye kuti usaureta zvemafoni vanonga vatarisa mafoni papafuti neko vakatarisa vakadzi mufana kuchiva unotombochiva hatirambi. Hatirambi. Saka ndichivapfimba mai avo zveshuwa vakandiudza kuti havana chi havana murume wavakavasiya akaenda ichona. Ndikati paitowo single mother chi ininiwo ndandisino kumudzimai ndandiriwo single father. Ndikati paitowo single mother muzukuru wangu anga usati wanaye iwe anga asipo angatoenda ndaitogara ndiri 1 angainda kwapoka ndanditori pepa tatatosiyana zvechifi kwapoka anga asipo totally January last year. January last year. It is last. Patione vana vaviri kale muzukuru nemuzukuru kwasicha ndine 1 baba anga ipapo ngati pasiye ndine 1 one 1 ndine 1 baba tsanangura. Saka zvaita saizvozvo takafambidzana tikafambidzana zvechokwadi. First day randakatanga kusangana naye akandivinga in fact akauya kubva mumba kwavo akatouya kushopu ndikaenda naye kumba kwangu kwandogara inini ndaingogara ndiri 1 ndikandopa makeys. In fact akatonoswera tiri kumba ndibva ndadzoka kushopu ndikamusiya ari kumba achitogadzira pai mumba mangu inini mandogara akatosara achicleana ndikadzoka ndikauya kushopu. Akazobva kumba akuuya kushopu akugadzirira kudzokera kumba kwani kwavo. Ini handizivi kuti kumba kwavo because ini ndichimubvunza aiti ndinogara kumba kwavamwene vangu. Takamirira kuti murume auye tizogadzisa mabirthday evana and then ndichizoenda kumba kwedu just like that. Takadhonza almost 4 months. Takasvika panguva yekuti ini ndakatora foni yake ndikambogara nefoni yake almost 2 weeks ndigere nefoni yamaya. Handinamboona message yemurume wacho. Mameseji andaitoona aitori mameseji ezvimwe zvikomba ziri inini anga akatohaidiwa mutori nemaconversation akatosiyana tikatonetsana nenyaya iyoyo tikatomborambana because of that. Akatochema kusvika palevel rekuti ini ndakazomudziro ndikati no it's fine baby ngatidana murunzisa tikakondinya nerudo kusvika ndizonzwa inini kuti mukadzi uyu wauri kudana naye mukadzi wemunhu. Murume wake ari kuSouth Africa vanotori nechimusha chavo kumareserve kwavanogara. Ndikati nyaya mutaurira it's a new story ina ndazvandodi zvandoziva kusvika ndizomubvunzurudza akasvika pangundudza kuti murume inini akandisiya zvekuti takarambana kuti iwo handichakuda hano hatina but akandisiya for my years akati one day so inini handingakwanisi kugara ndisina murume zvemurume handichatodi ndakutoda nezvako obvira inini. Ndikati manje kana yakadari inini handizvikwanisi iyo handikwanisi yekuzosvika pakuzoti paitwe mwana webhozi mwana uyu ndichinzwa inini ndewe this month ndewe mwedzi uno kuti ndikacalculata nemwedzi yacho yekuti mwana azobarwa this month nenini ndikunyatsokalculatawo kunyatsoona kuti panguva yacho iyoyo yekuti mwana agadzirwe hapapasisina rudo kana akazobhekawo hake nezvimwewo zvakazobhekawo I don't know but ineni papasisina uchi papasisina rudo. But iwo uri kuzviziva here kuti wakapinda mukadzi wemunhu? Aiwa kupinda ndakapinda ndisingazivi. Aiwa iwe wakapinda mukadzi wemunhu? Ndinotenda mambo ndinogamuchira wakapinda mukadzi wemunhu because wakaudziwa nevanhu uri kudanana nemukadzi wemunhu anotorereka musha wataura wani anotorereka chii nekamusha kako kumaruzeva uri kutaura izvi ndinobvuma ndirambi baba kuti wakapinda mukadzi wemunhu? Ndakapinda mukadzi wemunhu. apa hapana nyaya iwe chimira somugagara pasi tukechi iwe uri kuti chii? Aiwa zvaari kutaura mukomana uyu aiwa kutojairira uyu munina wake uyu ndikumuona fesi yake unondiziva nini aiwa chimbira uyu muchinda uyu last year chiva chimbira ka iwe
iwe Chimbira iwe uri padare panapa iri dare nderekwenyu iri ndo dare rekwenyu wanzaka iwe uri mwana wedu uyu mwana wedu kana tiri padare hativhundutsirani handika hatiite maemotions tinotora nyaya sezvairi toenda nayo kusvika tasvika pakanaka iwewe mukadzi uyo akakubira handika akakubira sumuka mukadzi uyu sumuka adaida kutaura pamusoro pemukomana mukomana uyu ndakati ndichipinda mushop mamamera last year pandandiripo ndida kugadzisa foni ndafulakisa foni akandiudza kuti ndimi baba vatavonga uyu mukomana uyu handisingamuzivi but kamwana kangu kasecond born kanzi ndimi baba vatavonga zvakandinetsa but nhasi ndiri kumuona mai ndo pandiri kurealiza kuti uyu munhu uyu ndomuziva animona saka atove baba vemwana wangu futi yeyu achitotaura ndimi baba vatavonga ndakufulakisa foni ari kundikudza zvekuti ndimi baba uyu so sezvamataura mambo kuti pamusoro pemurume uyu murume uyu ndoda kuti adzore zvinhu zvandakaspenda kubva kusouth africa kwandakaita ndichimhanyira kuzogamuchira svina dzake pakapona mudzimai wake uyu vana mai vangu vaka ndo vakabata izoda kuti abhadhare bhozi hai unoda kuti abhadhare chii don't be emotional you know what happens Chimbira ukaona vakadzi vese vari kuona pana pamba ladies can be put under juries pakuona mukadzi wemunhu chachaya unogona kurara naye iwe usina mupfimba akuda unoziva mukadzi wemunhu unogona kurara naye iwe vakapusa vanogona kunangira chinhu chidiki iwewe wakatora nguva usipo mukadzi achida akatsvakawo zvinomubatsira onaika kana nchinzi ndakatora nguva achiunderstand because ndakakwira musi wa 27 March kuti aigona kuti agara wakatomutora achitozviita izvozvo saka izvozvo ukazvinzwisisa tinogona kuenderana mukadzi wacho ngaasumuke zvataurwa naChimbira zveuyu tinozodzoka umusaka wako ndekupichisikana kwagutu hama dzako dziripi konei alright Chataura chokwadi pamberi pamambo Mwari Kumbore. Chataura chokwadi pamberi pamambo Mwari Kumbore. Tiudza kuti chii chakaitika? Handirambi. Haurambi? Ndakadana naTatenga naJanuary. Tadaro ndakambudirira pachena kuti ndine vana. Achindipfimba ndatoenda notenga maglazi ekunoisa pamba pangu. Ndikatoisa ndikatokumbira kusiisa maglazi mushop make. Ndichida nodla sadza kwa my boys. Abati ndatogadzirirwa neWhatsApp. Pakati ndipo namba dzako. Kandati namba dzangu handidzitse handidzipe vanhu. Akabva ndinyengerera dzamamba ita sei? Adaro. Ndikabva ndasiya phone uyu maglazi aya ndikabva ndaenda apo ndandaona vatezvara vangu ndakumbira kuti ndombura mundivigirochi maglazi angu because kuti ndikwanise kuasenga ndikwanisi anogona kusvika afa because ndine imwe luggage kabva ndabva inini kanodlasadza ndikadzoka iye akabva azotanga kundifonera akabva ndibvunza kuti ko murume wako aripi ndikabva ndati murume wangu ari kupi ari kuSouth zvikanisa kanogara nani kandogara nevana vangu chii 2 vakomana vega iwo asi kuramba zvese zvaurikutaura izvi zvokuti pfimba mangapedzisira matozozvara kwaiwo waikozopfimba ri munhu iwo nemukadzi une murume sei ndo zvawakapinda here kwagutu kuya kuzourira kumwe kuzvopi because isusu tiri kuti iwo zvotarisaoni wabatisa vanhu tsvina dzako dzawaita kune wakamirira kamurume dai wakanga uchihonyenyere wakamirira murume wako wakapedza iko zvino wabvuma nyange wangaone vana iko zvino uyu mukomana wakaenda nevana mushopu uyu akaonekwa uyu akaonekwa naTavonga uyu mufanawo uyu wewe unofana kutenda mufanawo sambiti hasha watoone clue inotori clue yakatokuratidza clue yekuti
Kwauya anofanira kuziva waka handiwe munun'una watukeji kuti tiri kutamba zvakanaka here apa kana kuti kwete. Saka umufanira ndiye akaita mwari wako, ndiye akaita mudzimu wako, ndiye akaita mudzimu wani umukomo wake. Saka uyu hana mhosva ari right akabvunza nokuti takaunga akambosvika kushopu. Asvika kushopu ndo pazvazikamwa ngakuti baba wataunga vauya. Saka iwe wakazviitirei? Saka uchaita sei? Woza ugoni kuchengetesa vana vakachimbira vari imi muda chiti vaite sei ana? Takuda kuhwa kwauri chimbiri. Aiwa aitapedza igara pasi. Uyabvuma nga. Iwo zvawakuda zvo because takuda kudhirowa judgment. Yeah. Sumbuka. Inchekutanga ndokuda expense yandakaspenda pamwana wake because zvake zvari kutaura zvokuti mwana hazi wake because ini ndakaudza kuti zvandinoda chekutanga chandisingazivi ndechekuti imi mambo vanhu vakadai so nyanya dzakadai somoziti moshanda nadzo sei chandisingazivi asi ini ndinotanga kuda kwaari izvezvi tibuda pano zvokuti ini pandakafonikwa ndakajamba ndichiresponda svina dzake idzi saka ndikukumbira experience yandakasevenzesa kutanga mari wakumbira iwe alright mari yandiri kuda papreparation kuda 2500 rands papreparation 2500 rands yes papreparation 50 US and then pabus fare yekumanya chimanyira svina dzake ndiri kuda 1000 rands yanga ndakasevenzesa kubhadhara bhazi kusvika pangondoma right ndiri kuda mari yandakabhadhara nayo 50 US yekuhaya motikari usiku vanhu vachimhanya vana mai vangu ava dati wape mbudzi ya 350 plus dati wape mbudzi dzekubata ravishi rako and then ndiri kuda mari yekuchipatara yandakabhadhara kuchipatara ndakabhadhara $45 nekutenga kadhi remwana wako kuchipatara 460 ndikakwidza vanhu vatatu kubva navo kumba kusvika kumishini munhu umwe chena chibhadhara $2 ndikakudzokera vaive vanhu 4 kudzokera navo kumba $8 kusvika ndikahaya ngoro yekubva pabhasto muchienda navo kumba kubva musi wako azviwa kuti mukadzi wako apona hauna chawakaita ndandichimucherera mvura ndini ndakasiya basa rangu dhere one day rangu ndiri kusouth africa ndinowana 200 rand saka da kuti calculate mazuva mangana ndakagara pamba ndakamirira ravishi rako ndoidawo mari yangu yandandichiwana calculate ravishi nderako kozi ndowakauya naro kubva kwagutu usati ravishi remufanani kozi iwe plus wakaita machimbira iwe wakaita maemotions ukatuka iwe nekuzozvituka because mukadzi uyu ndowakauya naye kubva kwagutu iwe wakauya nenzenza yako hamaiti hurere mubhaura wakanhonga iye kana wakanhonga pai saka iwewe mufana uyu nyangwe akapinda pamudzimai wako ane mhosva but newe une mhosva ane mhosva hombe ndiwe wakauya nehuro rako kubva kuniki kwagutu saka ndo patikuda kumenda oyo mari yake taiko zvino pamari yawaweka yasvika pa470 what 470 US andi marands aconvert so ndine 14 days ndipamba ndichichengeta kuchera mvura kuita pawachiwe 2800 ndo mari sipo ndo 140 ndo 150 yeah 140 US so 140 US plus 470 iwe mukadzi wochiri muda richimbiri mukadzi ndomuda ndipo ndisingazivi sezvo vanga vatanga muchato wavo kuti wakapera here ndoenda kudzokera kwaari sezvo iye ari akaovateka semunhu ari kumhanya stereka andi akaovateka tisingamhanya mira alright izvozvo kari pasimbira sumuka iwe sumuka iwe iwe mukadzi iwe sumuka ndo wakabara wakaita nhauro dzako ende mutano mung'ani 2 kg munhu apfimba mukadzi wemunhu anobhadhara mombe mbiri 1 mombe inosara kudare pamambo 1 inoenda kumudzimai because uyana kutaura zvekuda kuripwa nemari tati mari
610 US dollars. Yauchawisa pano nemombe dzacho mbiri. Ezuma. Pamusoro iyo dare. Toda kupotaura panyaya yemwana yapasisiwa. Because vari kupasisa kuti mwana ndewangu. I don't know kuti vari kupasisa hawo kuti mwana wacho ndewangu. Aiwa tukeji munhu akangwara mufana wangu. Neperiod yataurwa. Andika nematsananguri awawaita iwewe. Zviri kudodana. Ko isusu hatimbonetseka. Handizvo zvochaizvo. DNA yedu isusu. Isiri imwe yayi. Isiri imwe yayi. Usai mwana wevana. Hatizodi kunyadzisa. Handinoziva kuti vana vako ndovaziva here. Hapo. Unoziva ndovaziva. Yala pafai. Unoziva ndovaziva. Moziva. Waone iwe. Hatidi kunyadzisana. Yala pafai. Aneribona. Kange. Kange ribona. I don't think so. Aiwa kozvombonetsa tasaka. Tarisa kozvombonetsa. Hazvine zvimuzayoma. Vachiona chinamba 3 bati yatsotarisa Ndakatarisa. wanzo wachona zviviri Zvizvirapa izvi. Saka ndozvoratidza kuti chishiya. zvaunoda iwewe zvatinoda zvaunoita kuti uite zviite free. Isusu tiri kuti 610 nemombe mbiri unodzibhadhara. Uchiita hako process yeDNA tinokunyorera tsamba uenda kuDNA nevana. Hapana problem. So with that money iyo yatataura masuwa 27. Pamsore mamu ndina baba wangu. Baba wako. So inini ndogona tataura but vana baba varipo. Alright. But the judgment taita vanozotaura seri kwejudgment. No, bozi panogona pane pamba ndaposha ivo varipo sana baba wangu. Saka varipo kuti vataura. Sungaitiwe vakomani. Vana achimbira tii sungaitizi. Mama tia. Pamusoro idare pamusoro imama. Aiwa nyaya tainzwa ichitaurwa nematv ese kubva kune mwana wedu nekumuroora nekune baba wemwana. Aiwa isusu chataa chingotaurawo isusu tionawo setakajairwawo semuroora wedu nemwana wedu akajairwawo. Saka ndaifunga kuti papapo baba wemwana vanofanirwa kuripawo tiri pawo nemwana wedu nekujairwawo. Ndosaka tati apiwe mombeka. Aiwa anopiwa. Tati mombe 1 kukoko 1 kuno. Tata kujajira iwani musati vataura. Alright. Precious gawe. 2 kg. Sumuka. Ndoda kukubatsira chinhu chidiki mfana. Basa iro ramakavinga iri. Rakanaka nemiedzo. Ngotangaye mazuma kana muchida kuroora. Iko zvino wagara mudzimai wako na here ukwasicha we? Iko akauya. Akadzoka? Ko kwapoka? Takasiyana. Nisiya chinokutsa dzimba dzevanhu. Hayi lava vafazi vake yanga. Ngitopenda uyachiya ngada. Iwewe. Isiyaputsa ngada ndo. Mhosva unayo hongu pati usazoramba uchizviita. Izvo zvakaretika nemusaziva izvi. Kana zvakuzvitsanangurwa zviri kutondi pane pandakuzeni 610 ndaka 27 nenkomo ezimbiri pamusoro ichief satapedza yedu ipapa 610 yataugwa iyi yakandiwandira handikwanisi kuiwana. Aiwa zvazvinoita zvakadai katatenda iwe usati hazvikwanisi kuiwana because inhauva yemari yagara iripo unoistaga iwewe zvaunoita payment plan yakakosha. Unongoritsvaga kana hafu yacho uya wozopedzisa
because imosha wakatopara. Yeah, I understand. But Ayo sign. Aukubuko uno. Sign. Iwe no wachatende uramba utara ka judgment tight. Pamsori mama. Inini pandakaudziwa kuti pane chaitika ndiki. Ndakatopinda. Sign tukiti momwe kuti ndichitoita. Ndichitoita. So kana tika kuti nhasa ananja ari kundipa manje ndichahwisisa kuti ari kuti haakwanisi kubhadhara. Iye ari anga. Ayo handita munhu anopiwa iwaze chimbiri. Munhu anopiwa prescription period padare. Iwewe manje. Wakumanyisa. Usaita zveipapo sekageri. Ndosaka vakuru vachiti healing is a process. Handika kana nyika chaichayo inototedzera process neprocedure yekuti tisvike. Saka iko zvino nawo haitaurika iwo mudzimai wako watiri kumuda wochidzokera kumba wakamirira chi nauro izvi zichivira pamusoro chinoita kuti mudzimai ndiri kumuda ndoti pandachitaura nababa vake ndauya nekuda kwemunhu uyu inini ndichazonotaura nanatezvara vangu. That's why pandakataura namadha ndaiti vanditi kana zvichiita tinokwanisa kuti tifone nditaure nani nemi nochikonzo tatoshamusika kana ndatosenderwa zita rako panapa nezita reushu kubva kuharare vanhu vandisendera ndivazivi vanhu vakadai umusa perari tonderai musa tatenda musa ndevona nanzi ndevo accused person musa tatenda marira murombe but never mind iwewe unofanira kungwara ka vanate zvarako unotaura navo sometimes chimbiri no zvinoitiki tiri varume ndosaka vakuru vakati amira ndosaka vakuru vakati gomba harina chi harina mwana iwewe une mhanza yekuti wazviona andika kana wazviona unoona iwe nhingi chimbiri imi vanhu vanofamba steriki mofana iko ndikutobva kutonga imwe so imukomana akaba mumba akaenda kujeri mukadzi akasara akazvara mwana mumapurazo ndo yabuda yavatevera ende naura idzoso dzakawanda zvacho zvinouya pano hapana umwe mambo mumatunhu anayo anogona kuzitonga nekudzigadzirisa dzogonekwa neri chete sakafanana kana nedzingozi vanhu vaurayana vanhu vanouya pano pandiri panapa ndotonga ini matongera ndoziva ndochiita andika iwewe zvinhu zvaitika wazviona unofanira kutenda mwari wako nemudzimu wako handika kuti zvaonekwa nyange uchiita way forward handika usazoita way forward yekuzonyanya kurasika iwewe kumuono wawaratidzwa nevadzimu kunyepa here vana chimbiri iwe unofanira kunyatsoona muzukuru so plus vakadzi vechidika vanoda fenzi ka those are right abatawo pane muteo anotsva izvo ndo zvakatokosha manje because ukaenda iwewe ukangosiramba uchingosiya uchapedzisira waita vana 12 vane mitupo yakasiyana seri kwako vana vako saka izvozvo hatizvidi iwe unofanira kungwara woita zvinhu zvako kangwara ndo zvinonzi murume uya mazi umufana omazi uyiso umfana use-australia kati ari kumudhara muse-australia lako kusana australia kusana mamona ubaba wake ubaba ungakuchimbira muzulu twakuchimbira kochimbira efafi labo chimbira labo ndivo kaita ive abe fafi tuzo imwenye wamunga wati ayo wakanyatso wakavana kwakutu wakamwana papi
ndoziruvuzwa nana because chikware shiri imapshona makatawa shiri aisiyana neundiriro wacho abanye vatoivareform alright next Kuna masapu ngaphandle lapha. yeka babuyisa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.